patinopinda munyaya dzatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa yasvika ino vakaona mikoti tete kana chikasikai kaka tauya takuita sekudaro. Right. Mazuva apfuura pane nyaya yakarwadza vanhu vakawanda. Nyaya yemwanasikana ane mavideos nenyaya dzesocial media dzaveko mazuva anaya, nemavideos mwana akabuda achirohwa nevanhu vairatidza kuti vanhu vanenge vaizivana. Mwana kwakurohwa zvakarwadza zvakasiririsa zvikurusa. Vakawanda hatina kuzonzwisisa, munongoziwo abatira nyaya pamusoro achada kutaurawo zvaanofunga anonzi zvakazodai zvikazodai. Saka mazuva apfuura takamboedza kuti timbobatana namai vemwana pamwe chete kane mwana wacho, asi nhasi toda kungotenda kuti amai vemwana uyu vakwanisa kuti vange vachiuya muno mustudio, asi mwana haana kukwanisa kuti ange achiuya. Amai Mevhi makadii? Tsipedi makadiwa nditiuda. Ndiri right ndokumbira mutaurise kana yasikana. Inga pamwe pesa patachimbotaurana tichimbowirirana. Zviri sei kuri sei kwamafa? Kwandabva kuri nani zvako. Anditika? Ndaona makapfeka bheji redu reziyeni. Munotamba ndirendire here? Munototamba dziya dzekutotenderera kudai? Mutori nedresi riya rino? Aiwa, hatifiki madresi, tifika mauniform. Egreen aya? Mauniform blue. Skate blue neblouse rewhite rine color blue. Alright. Kutamba kwekwe munotrainwa here kwekwe? Unongozvidzidzisa wega turi uchiona vamwe vachitamba. Uchiona vamwe vatamba ukanakirwa unosvika kupedzisira unodzimara wakugonawo. Haditika? Nice one. Aiwa, tikuda kungotenda Mwari. Right. Amai Mevhi, I remember pandakatanga kuona video. Alright, isusu pano paTilda Life pakangoitika zviitiko zvakaitika seizvozviya zviyaka. Vanhu vanobva vatongoti bata vedu munhu ngatsvagwe, vanhu vanga vatsvagwe tinzoti chigo chakaitika chiri kuitika. Unoziva pane pekuti semubereko unonyatsonzwa mwoyo kutsemuka hapana mubereki kana even hama angada kuti zviitiko zvakaita sezviya zvinge zvichiitika pamwana wake kana chero mwana wemumwe munhu. Mwana uyawo yakabuda pavhidhiyo mwana wenyu? Mwana wangu. Okay. Ane makore mangani? Ane 18 years. 18 years. Alright. Mungatirondedzerawo zvizere here kuti chii chaizvo chakaitika kuti mwana asvike pakuzovharirwa mumba maakavharirwa, ende uye vanhu vaya ndivanani, ende yanga imbori nyaya yei inoita kuti munhu asvike pakushungurudzwa kudaro? Inini ndichinzwa nyaya ishi. Mavis anogara nambuya vake nevaning'ina vake 2, Ropafadzo naTracy. Alright, kana tikasataura edu mazita it's okay. Nevaning'ina vake 2. Alright, sataura edu mazita. Saka Mavis akange ari kumba kwa mbuya vake. Saka muroora wake, mukadzi wahanzvadzi yake, mwana wababa wake, ndiye akatanga kuenda kunotsvaga Mavis kumba. Ndobva asvika Mavis. Alright, muroora mukadzi wehanzvadzi yake? Mwana wababa wake. Okay, alright. Ndiye akaenda mva anotsvaga Mavis kumba. Amva asvika mva amushayiwa. Amushayiwa akazotuma iko kuwedza iko? Iko kuwedza. Akazotuma vana vechikoro 3. Vanova vana vehanzvadzi dzamai vangu, vanove vana vehanzvadzi dzamai vangu. 1 zvake ndiwe muvillage, asi vaira vana vehanzvadzi dzamai vangu. Saka vatumwa kudaro vakasvika, ndobva vawana Mavis apo, ndobva vati, Mavis, tatumwa namai guru vako, hanzi uya utore muriwo wokusima newekudya because mugadheni manga mapinda mombe. Mai guru ava ndiani? Iye mukadzi wehanzvadzi? Saka muroora wake? Muroora wake. Okay. Saka vamudaro ndobva vaenda naye. Vaenda naye mumwe wacho 1 musikana akabva amhanya nekumusoro kumba kwasekuru vangu, kunova kumba kwahanzvadzi yamai vangu, kune mukadzi anoshanda ikoko. Ndobva vanomutora, mubva vamhanya, mubva vaenda kumberi. Mukadzi uya ndobva asvika, ndobva awanda mumba. Awanda mumba, Mavis akasvika nevasikana vanga va2. Bva vasvika, mubva vagara pasi.
vagara pasi mbva vabika sadza ravo ndobva vadya naye musikana vana Mavis havana kumupa vakadya pahu 5 hwavo saka Mavis havana kumupa sadza ndobva vapedza kudya sadza ndipo vakazoti vanhu we ngatichipindei pai mumba tigare mumba titaure tiri mumba ndipo vakapinda mumba apa uyu adaidzonzi azotora muriwo adaidzonzi azotora muriwo haana kubvunza kuti kumba takutsvaga ndauya kuzotora muriwo haana kubvunza saka apinda ndo pakanzi ngatichipindei mumba vapinda mumba wani musikana pavana vechikoro vanga vakapfeka maunifomu aya ndiye akavhara dho ndobva ati Mavis unoona vanhu vese vari muno mava vane nyaya newe varida kutokurova Mavis akati inyaya yei saka umwe nemumwe akatanga kutaura nyaya yake yakange madifferent yenyaya saka apa vava vari vangani vanga vari 5 right kusanganisira maiguru ava vamwe vana vechikoro vanhu vaanodzidza navo here kana kuti vanhu vemunharaunda vanhu vemunharaunda majuni ake uvatori vadiki kwari alright saka pavakamva vatanga kubuda vachinotora shamu dzavo panze ndobva vauya ndobva vavhara dho ndobva vakochekera dho ndobva vatanga kumurova alright ainzi nyaya yake ndeye mumwe neumwe aingotaura dzimwe nyaya dzacho dzaidzitongova nyaya dzakange dzangoitika munharaunda saka umwe neumwe akanga akungononga nyaya achiti iwewo ndiwe akataura nyaya iyi alright nyaya dzacho dziri dzemakuwa anzi akaita sei in fact ndingati mumwe wacho mumwe wacho akati hanzi inini wakatora foto rangu ukariisa pasocial media. Umwe wacho wechi2 ndobva ati iwewe wakanzi pakafa mama wangu wakati inini ndakatengesa chibage nekutengesa hembe dzamai vangu, asi nyaya yakanga yangotaurika panhamo pamai vake. Ndobva azongoichinja akati mefi ndiwe wakataura. Kozoti mumwe wacho musikana uyu ndobva atiwo inini ndaita sei ndanhingirikana iriwo wakanditi pane pakambobiwa gumbeze ndakazoonekwa ndakarara nemukomana kugoronga uko, saka ndozvandakamurovera. Koti kuvakadzi vakuru vairi ava vakadzi vakuru vairi ava chinovapo ndechekuti vakadzi vakuru ava vakanga vachiita chihure. Vaita chihure vaiudza Mavis, saka vamuudza Mavis kuti ndozvavari kuita. Mukadzi wekutanga akabatwa nemurume wake kuti ndozvaari kuita, ndobva arohwa, ndobva ambobva pamba, ndobva aenda kumusha kwake. Achibva azodzoka ndobva asikuti Mevi wewe wakataura nyaya yekunyeba. Mevi ndobva ati ichokwadi. Mevi ndobva abudisa mafotos avaitorwa. Vandobva avaitorwa vane zvikomba vaine hanzvadzi yaMevi ndiyo yavaidanana nayo, saka ndobva avarati right. Mukadzi aida nehanzvadzi yaMevi. Hanzvadzi yaMevi ndo chachiri chikomba chacho. Ndo chachiri chikomba chacho. Saka muroora waMeviwo pakazoenda hanzvadzi yaMevi kubasa, akasara nobva adananawo nemurume uyu akanga atorerwa mukadzi nehanzvadzi yaMevi. Ndobva vadanana, ndobva vasara vatorowo murume wake uyu. Vadanana. Ndobva vadanana. Saka nyaya yozobuda manje. Vakadzi vakuru vairava ndopa vakazoronga vakati Mevi toanofoda kuti kurohwa. Ndopa vakadaidza mwana kumba, ndobva mwana avharirwa mumba kubva kuma11 mangwanani kusvika kuma3 vakamudamburira hembe dzese. Alright. Apa vaimurova vachichinjana? Vaiti 4 vari kurova, 1 ari kutora video. Ivo pachavo ndo vaitora video. But video iyi foni yavakazoshandisa kuti vatore video ifoni yemurume ane mukadzi anga arimo mukatumu vachirova, bozi panze paive paine hanzvadzi yaMevi anova muridzi wepamba pakaroverwa Mavis akange aripo. Ko aitonzwa kuti hanzvadzi yake iri kurohwa mukati? Aitonzwa kuti hanzvadzi yake iri kurohwa mukati. Koti haana kwanisa kuvamisa? Haana, nekuti anotonzi akatozokumbira kuti ndipewo bhatiri rangu refoni raichaja riri mumba. Akatovhurirwa dho akapiwa. Uyu murume ane foni yaitora video aitosvusvudzira mwana mukadzi achirova ari mukati.
tokoita tuhanzvadzi kubva na11 kubva na11 kusvika na3 ava vakangomira panze vakangogara vari panze because vaiti vakarova mwana akazosvika panguva yekuti akanga akufenda vachidira mvura akafenda kanova katatu saka ndopa vakazodambura hembe dzese akasara asina hembe vamurova achibuda mvura vazomuti saka ndopakazodarika mwe mukomana nepo zvekuma3 ikoko ndiye akazomhanya panext door kunotaura kuti uyai muone zvikuita sei zvikuitwa vanhu vari kunoko ndopakazouya vanhu vasekuru vangu ndobva vawana mwana atota sei ari kutorohwa ndopavakabva vazomusiya saka sekuru vakadzokera kumba kwavo ava vasikana vekuchikoro ndopavakabatirana mwana asina kupfeka because hembe vanga vadambura ndobva vatofamba naye almost 200 meters asina kupfeka hanzvadzi yacho anga asagone kufamba vai vakamubatirana vachiita wekuzvuzvurudza saka hanzvadzi yake ndopa yakazoti hazviti kuti munhu aende akashama mupeichi ndopa vakabvisa jaketi ndobva apfekedzwa jaketi iroro ndobva afamba almost 800 meters akapfeka jaketi kusvika kumba kwambuya vake asvika kumba kwambuya vake akarara panzira vakasiya vamuradzika panzira vamuradzika panzira paya anga asagoni kutaura anga asagoni kumuka anga asingagoni kumira ainge angozara maronda miri wese plus anga akungobleed saka hanzvadzi yacho yakateera ichibva yasvika ndobva yawana akamira akaradzikwa parodhi zvekuti parodhi pacho paanga akatorara nhasi pakatodirwa mavhu pakazara blood hanzvadzi uya nemurori akauya akamutora kumba saka hanzvadzi iya hanzi ndopa yakazoti zvikanzi hazviiti kuti chi vasisimevhi vasare vakarara apa vanhu vanozoona ndobva atakura hanzvadzi isina kupfeka kudari yakapfeka jaketi ndobva amusimudza ndobva anomisa mumba mai vangu ndopa vakabvunza vakati traimo uri kureva kuti kudiko kana wanhingirikina waunza mwana wamaponda kudai so akatanga kupopotera mai vangu akati muri kurobvirani ini handina zvandinoziva saka mai vangu inini wose munhu akura havana kukwanisa kuti vafunge kuti vatore foni kuti vandifonere vakangotanga kuchema vaine mwana saka inini ndakazoti nditori kumba ndopandaka ndiri kuno kuGlenville ndopandakatora foni ndobva ndafona foni yemwana foni yanga isingaiti saka ndakazofona foni yemwe mukadzi pavakadzi 2 vairovavo ndobva yaita 2 mamissed calls hapana aidaira saka imi mamanzwa nyaya ndanisati ndanzwa nyaya muri kutotsvaga information kuti ko kumba vana vari sei ndopandakazofona inini ma2 missed calls by that time vaitorova mwana pandaifoni saka vakazoti vapedza kurova mwana ndopaakasvika kumba ndobva andisira komi bheki ndobva ndatofona ndafona ndobva ndati maitino maregerere kudaira foni nguva ndandichifona zvikanzi ndasiya foni pane zvandandichiita ndikati horaiti zvikanzi mai mevhi handikunyeperei nhasi mevhi ndamurova zvisingaiti nhasi mevhi ndarova ndobva ndabvunza ndikati ko mamuroverei zvikanzi nhasi ndarova mevhi saka inini ndobva ndandikati aiwa imi hamusi suppose kunge muchiita sei muchirova mwana ava vari kutaura vanhu ndevapi vechikomba here kana kuti vechikomba alright ndobva ndati imi hamusiri suppose kunge muchirova mwana because hamuna right yekurova mwana wangu mungadai mandifonera mandiudza kuti mai mevhi apara mhosva yekuti zvikanzi nhasi ndamurova ndakakata foni yangu ndobva ndafona futi ndikati ndouya ikoko here because ndakanga ndatoshatirwa zvikanzi uyai henyu kana muti munouya munosweda zvamunokwanisa zvacho saka ndobva ndakata foni yangu ndobva ndakatanga kufona pafoni yemwana wangu mwana anga asingagoni kudaira foni ndafona pafoni yemwana wangu mwana anga asingagoni kudaira foni kamunin'ina kake kanomuteedzera ndokakazodaira foni ndopa akandudza akati mama mwana aita sei arohwa ndikati arohwa nani ndopa akataura mazita evanhu vanga vamurova saka ndakatanga kushungurudzika kuti
mwana ashungurudza arohwa zvekuti akutadza kudaira foni. Tracy mupawo foni nditaure naye. Musataure master Evan. Ndikati mupawo foni nditaure naye. Akatadza kutaura mwana. Saka ndakazogara. Ndobva mangwana acho ya Friday. Ndobva ndakazoti masikati. Vanhu vekumusha ikoko vemunharaunda. Ndopakazoitawo mumwe akazondifonera akati muriko henyu ikoko. Asi mwana akaita sei? Akarohwa ende mwana akakuvara. Pese paari kurara ari kusiya ringori ropa. Mwana haasi kugona kumira, mwana akazvimba, haasi kugona kufamba. Saka ndakabva ndazotanga kugadzirira masikati iwawo nchibva ndakwira bhazi ya Saturday. Ndobva ndaenda kumusha. Zveshuwa ndakaona mwana asingagoni kana kufamba kana kumira asingadyi. Ndobva ndasvika mbva ndatora mwana wangu. Ndobva ndaenda naye kukiriniki. Kiriniki ndobva yasvika mbva yanditransfer. Ndobva ndaenda kuhospital. Ndaenda kuhospital. Ndobva mwana wangu arapwa. Ndobva ndaenda kupolisi. Ndobva ndanoripota nyaya. Ndanoripota nyaya. Mwana ndo pandakaita 2 days ndichifamba. Ndichienda kupolisi. After 2 days ndo pakazosungwa vanhu ava. Ndobva vaita 2 days vari pawedza. Chibva tazoenda kumarondera. Okay. Pamakaenda kumusha makakwanisa here kuvaona vana? Mazuva makatanga nekunorapisa mwana here kana kuona vanhu vakarova mwana kuti munzoti kochi? Zvandakaita ndakasvika kumusha. Ndobva ndanotsvaga sabhuku. Because ndakaona kuti ndinange 1 by 1 zvaindiremera ende ndaive ndakashatirwa zvakanyanyisa. Saka mva ndaenda kuna sabhuku mva ndanokumbira ndikati sabhuku ndiri kukumbirawo kuti vanhu vane vana ava vauye titaurirane. Vanhu vakauya, vamwe vakauya, vamwe havana. Saka nyaya ndobva taitaura. Ndobva zvambonzi tichakubatsirai nekuti tinorapisa mwana. Hapana. Ivo ndo vabereki vevana? Vabereki vevana. Vachiti vana vakatadza. Hapana zvakangogumira ipapo. Hapana chakazoitika. Saka ndakazongotora mari yangu yandaendinayo. Ndakutanga kuita sei? Kurapisa mwana wangu. Akazolikisa kana kuisa mavidhio aya pasocial media ndiye? Ndivo vana vechikoro because pavakatora vidhio iri vakati ivo varikuda kuti pavaitora mavidhio vakati ivo vari kuda kuisa pagroup kuti vamevha aonekwa asina kupfeka. Nekuti anobva azonyadziswa ipapo. Saka vana vechikoro saka vakatora mavidhio vachibva vaisa pamagroup. Saka which means vanhu vemagroup ndio vakazotora ndovandisa pasocial media. Sure. Right. Imi mavidhio acho makaona? Inini mavidhio ndakaona 1. Handina kukwanisa kana kuona kana 5 minutes. Handina kukwanisa. Ndakazongonzwa hangu vanhu vakutaura even nanhasi handikwanisi even kana kunzwa hangu richiplayiwa handikwanisi. Because zvinhu zvinondibata zvakanyanya. Saka ari sei mwana ikozvo? How is she doing? Ari nani zvake. Akakwanisa unorapwa? Takaona vamwewo vane tsitsi vakaenda vakanamutora vakamendesa kuzvipatara zvihombe muno madoctors mamwe akaofa kumubatsira. Chokwadi. Handitika? Alright, okay. So kumusha uko anga ari kuenda kuchikoro here angachite? Hapana zvaangachita. Hapana zvaangachita? Okay. Saka akadzoka here kunharaunda kune vana? Haasati. Haasati? Okay. Vana ava ndozi vatiri kuteera nyaya vakadzoka variko kumusha? Variko. Saka mune tarisiro here yekuti mwana achazodzoka kumusha ikoko kana kuti matove nehumwe urongwa? Because nezvakaitika izvi I can just imagine. Inini pachangu urongwa ndandisina.
because ndiye ndisina option yekuti kutomugarisa shuviro yangu yavere yekuti ndigomudzokororesa kuti aende kuchikoro but nenhau yekuti ndandisina pekutangira vamwe vari kumashure kwake vari kudawo kuenda kuchikoro saka ndaya ndisina option yekuti agone kuenda futi kuchikoro. Yeah. Pari zvino anga akagara asina zvaari kuita. Alright. Okay. Veduweka ndo nyaya tinayo nhasi, nyaya inorwadza, nyaya inosi iwe mazuva anaya. And I remember soon after nyaya yaMavy pakatanga kubuda mavhidhiyo evanhu vakawanda vanenge vachirova vanhu, vachishungurudza, vachiita sei. Chinova chinhu chekuti chero munhu akanganisa zvakadini, handifungi kuti pane munhu anodhizevha kuti anga achirohwa zvekudaro. Imimi amai nyakubereka mwana pachenyu, makakwanisawo here kuti munge muchiwana counseling? Because honestly I can imagine kuti imi pachenyu uchinzwa pamwe nekuona zvinhu zvakadaro zvinofamba sei. Inini handinamboitwa counseling. Okay. Asi mwana ndiye ari ku mwana ndiye ari kuto counseling. Ndiye ari kubatsirwa. Alright. Okay. Saka mukubatsirwa ikoko muri kuona ave pari nani here pane zvakaitika? Zvine kachenji. Okay. Iye pachake akakwanisa kukurondedzera here? Kurondedzera kwamaita uku ndiye akakudza here kana kuti vanhu vaitongokudza kuti ndo zvaitika? Iye akandirondedzera. Okay. Alright. Baba vemwana varipi? Baba wake wakashayika. Baba wake wakashayika. Saka mutori single mother ari kutochengeta vanhu. Alright. Okay. Yeah. Hanzizvoni. Okay. Saka vakasungwa vakaenda, nyaya ichiri kumatare. Haisati yapera. Okay. Alright. Okay. Ndofunga ipapo hatikwanisi kudzika kana kutaura zvakawanda kusvika tazomirira kunzwa kuti bekumatare ichafamba sei, uyezve nekuti ichaita sei, nekuti ichaguma sei. Right. Okay. Ndikumura mupfeke maheadphones. Kuna vane mibvunzo yavangada 0714 414 413. Handitya fonai panhamba idzodzo 0714 414 413. Ndo namba yamunokwanisa kutaura. Ndofunga ipapo tanzwa nyaya ichiri kumatare, ipapo hatikwanisi kutaura zvizhinji zvakawanda, kutongomirira kuti vematare tinzwe kuti ichaguma sei. Right. Hello Patilda Live. Hello, maswera sei titiite uta? Ndaswera hangu, maswera sei? Ndokubvunza kuti naye mama saka inini nekurwa kwakatiwa mwana uyu inini muchangoramba makanyarira kudaro. Inini vakaenda kumapurisa. Vakaenda kumapurisa? Vakaendesa nyaya kune vezvemutemo. Asi vakaenda kune vezvemutemo kana kudzoka vakaita zvokupiwa bheu here kana kuti vakanzinga vambo? Pari zvino vakambobuda asi nyaya haisati yapedza kutongwa. Aiwa, isu totarisira kuti panenge pakadaisa pamutemo unofanira kunyatsotora nyaya sezvairi chaizvo. Vanhu vakadaiso havafaniri kusiyiwa vachigara mucommunity nekuti mangwana vachazviita futi. Handitika. Mama tichiko mati muri kusiya zvakadaro, mama muchida kuti vaende kunovarova wo. Aiwa, irini teteti kudhaka kutaurira chokwadi kana vachinge vakasiyiwa pakadaisoka hainini yangu revenge inenge irisawa kana mumba ndokupisira pakanenge pakadaiswa. Alright. It's okay. Ndofunga hatisi kuda kuti tinge tichikurudzira mhirizhonga. Nditya amai Mavy zvamakatoita makatogona ende makatotaura kuti nehasha dzandandinadzoka chokwadi maitozopedzisira murimi maita sei mavharo. Vana vavambori nemakore mangani kuivo vairova mwana vari kuchikoro vari kuita chi? Mafom 4. Mafom 4. Kwava vakadza mumwe wacho ane 17, mumwe wacho ane 19. Alright. Okay. Alright. Okay. Hello Patilda Live. Hello. Hello. Okay. Alright.
vari kuda kutaura 0714414413. I think tichatora our last caller 0714414413. Hello patilda life. Hello. Hello. Hello, Makadi. Ndofara makadiko. Ndinofara. Muda kutaura namai Mevi. Ya, ndinoda kubvunza hangu pana mai Mevi apo. Mari? Ndinoda kubvunza pana mai Mevi. Alright, taura henyu na. Ndinoda kubvunza kuti ko hanzvadzi yaMevi iyo yakambotiwo chii nenyaya yacho. hanzvadzi yaMevi haina chayakataura. Vana sekuru vakatomboti enda unotaura namainini vako ukumbire ruregerero, but iye nemukadzi wake hapana kana akakwanisa kuya kuzokumbira ruregerero kana kusikotaura anything kuti chii chakaitika, hapana. So sad. Okay. Uyu murora uyu naye akarova. Akarova. Akatobudawo pavhidhiyo. Saka murume akakati chi, alright, murume vakadzi varume vari kuti chiko. Uyu mumwe wacho murume uyu ndiye akasungwa ari kuchitokise zvinezvi, bhozi ndiye ane foni yaishandiswa. Ko iye akasungirwe? Akanzi foni yako ndo yaishandiswa kutora mavhidhiyo. Mukadzi wake ari kunze? Akabuda. Apa mukadzi wake ndiye mumwe vanhu vairova? Yeah. Anyway, mai Mevika, ndoziva inyaya inosiririsa, nyaya inorwadza, but chatoda kungotendawo vakabatsira kuti zvinhu zvinge mwana anga achikwanisa kuwana rubatsiro kunyanya pakurapwa, and then even necounseling yaari kukwanisa kuti anga achiita sei, ange achiita. Imimi at the moment pane any help yamuri kudai? Pana Mevi pandiri pana Mevi, and then imimi pachenyu personally hamufili here kuti mungadawo kubatsirwa, makakwanisa here kuzvigamuchira here, muri kukwanisa kuregerera here kukanganwa nezvazvo? Kuti nditi ndiri kukwanisa kukanganwa nezvazvo handisati ndakwanisa. Zvinhu zvokuti chero pandiri zvimwe zvinhu zvandinoita handisati ndakutonzwisisa kuti ndiri kuitei. Ndotozopamba ndozongopepwa kuti ko ndiri kuitei, but zvinhu zvandiri kuita zvine confusion mukati. I can imagine. Okay. So you feel maybe you also need counseling? Because sometimes nemashoko andinezenge nichisangana nawo, mamwe acho ari kutaurwa nevanhu through vane vana vakarova acho. Mashoko ekuti anotoramba achitondishungurudza zvakanyanya. Okay. Saka hanzvadzi yake uyu mati mwana wababa vake? Mwana wababa vake. Vakasiyana madzibaba? Vakasiyana madzimai. Vakasiyana madzimai. Alright. Iye hamuna kwanisa kumuona kana kutaura naye? Handina. Yeah. Zvakaoma. Anyway, mai Mevi, toda ngokutendai nekuya kwamaita pachirongwa uye nekunyatsorondedzera zvakaitika, tichivimbawo zvekare kuti mwana achaita zvakanaka, and aitawo zvakanaka achakwanisa kuti ange achizoenderawo mberi neupenyu hwake, uyezve nekuti pamwe achakwanisa kuti awane vanomubatsira kuti asadzoke kunharaunda iyo, atange upenyu somewhere else, atange life yake somewhere else, anditi? Alright, tinotenda nekuya kwamaita mai Mevi. Thank you so much. Ndofunga tichitendawo zvekare, ndakaona mukoma Tafadzwa vakamiramira kuti mwana anga achikwanisa kunge achirapwa, mukoma Tafadzwa Chidhawa, anditi? Alright, aiwa, tinotenda mai Mevi. Alright, thank you so much. Yeah, vedu weka nyaya idzi kandi kutiona mwari totaura panapa kuti vhidhiyo yacho ndaiona vedu vezvinhu zvinorwadza, but toda ngotenda kuti vanhu mwana akakwanisa kuti anga achibatsirikana, ende tichitenda vakakwanisa
ita kuti vhidhiyo iyi ibude zvinova ndo zvakasakisa kuti vakapara mhosva idzi vange vachiita sei vachisungwa handitika. Ende zvinhu zvatokurudzira hongu vanhu tiri kushandisa social media nenzira dzakasiyana, ende vamwe vaifunga kuti tiri kutora mavhidhiyo toda kunyadzisa munhu vasingazive kuti vakabva vatozozvipinza pama1 uye zvakaburitsa pachena zvese zvavakaita. And I hope kuti vachadzidza, tichimba kuti nyaya iyi tichazoramba tichiteera kumatare edzimhosva kwairi uyezve vemutemo tinovimba nawo toziva kuti justice will be saved for Mavis. Saka ndo nyaya yatange tiinayo nhasi unoyu mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Hamonika iko zvino regai tinzwe kubva kune veTollgate Motor Spares